Makadi muri Zimbabwe nhasi tiri kunonzi kuwadzana 3 kwasekuru Munisi Sadare Munisi regai musangane nawo chinji kubva kwavari. Makadi seko ndinofara makadi iwo zvenyu. Aiwa isi tinofara zvenyu. Regai ndibva ndangopinda munyaya yangu. Tine nyaya dzatiri kunzwa dzakati wandei dzine chekuita nekuti anzi munorombesa kuti munoita zvakawanda wanda. Tingade kunyanyoziva kuti mabasa enyu anonyatsofamba sei? Ndinotenda chaizvo nemi ndichingokuti vazukuru sezvo masvikawo, asi ndinotenda chaizvo kumabasa andinoshanda inini zveshuwa. Aiwa ndinonzi Sadare Munisi, Sadare wematare akakonekwawo nevamwe kureva kuti isimbi inoja dzimwe simbi tichida kuenda kumutauro yemazuva ano. Sadare Munisi vanoshanda mabasa akasiyana siyana akangowanda wanda. Chekutanga chandichatanga zvangu kutaura kungoti aiwa vazukuru sunungukai kuuya kwaSadare Munisi tishande tiite basa. Sadare Munisi wamunoona kumaFacebook pamwe muchinyeperwa vamwe vachitumira dzimari kwakasiyana siyana vachiti ndiSadare Munisi. Aiwa mukaona munhu anonzi Sadare Munisi asina voice rakafanana nerangu asiriye. Mukaona Sadare Munisi mudhafu asiriye. Mukaona Sadare Munisi anoziva chirungu futi asiriye inini. Saka kureva kuti aiwa asi mabasa uyai muitiro mabasa akawanda wanda ndingamapedze kumataura nemazita. Alright. Manyatsojekesa because nyaya dzakadaro idzo dzinogona kuti wandei vanhu vanenge vachitita zotumira mari tazodi. Saka imi munhu ari kunze kwenyika imi munoita sei? Munoita video call kana kuti munodii? Pa video call kunge munhu achida kundiona kuti zveshuwa ndiye here Sadare Munisi yandirambe vanhu vanofona. Kana ari kunze kwenyika tinokwanisa kutumira mushonga nana DHL. Asi vari kunana Australia mazuva ano zvinonetsa because Australia iri kuramba mushonga yedu yechibhoyi from kuno kuenda Australia. Asi vari kunana UK nedzimwe nyikawo dzinobvumidzwa tinongoita zvekutumira. Vari kunana South Africa tinotumira, vasingade kutumirwa tinongoshanda pafoni. Alright. Pane nyaya yatada kuti tinyatsotsokodzera panhau dzekuromba idzi tinonzwa nyaya dzakawanda dzekuti munhu azopiwa mushonga zvazodii tonzwa a lot of stories. Asi toda kuti munyatsotipatsanurira kuti munhu kana achinzi arombeswa zvemhiko kana kuti munhu arombeswa zvinombofamba sei? Hazvina ropa mukati here? Zvakadii? Ipapo mapinda pahombe manje regai ndimbobatidza mbichana malaiti nekuti yamatanga iyi yakati kurei nekuti vazukuru vanofanira kuti vazive. Ndinotenda chaizvo nenyaya yamabvunza iyoyo kuitira kuti vazhinji vazive. Vamwe havasi kuziva ende vazhinji vari kudyirwa mari zvichinzi Sadare Munisi takutumira mari. Vamwe vanozondifonera voti Sadare Munisi ndakutumirai mari mukandibloka. Handibloke munhu inini. Vamwe voti Sadare Munisi ndakutumirai mari mukati mari ndichaiwana pazasi pemubhedha. Aiwa mari inoshandwa vazukuru. Hapana mari inongokaruka yakupinda pazasi pemubhedha. Nyangwe mukaona vanhu vane mabhazi, vanhu vane zvitima vaya vari kutoshanda. Hapana munhu ane bhazi anobvuma kuti bhazi rake pamabhazi 20 ati rihwane ngarimire yongoita magic yekupinza mari. Anopopota zvekutorwisa kuti bhazi ngariende murodi rindotsvaka vanhu because ndiro basa. Iro bhazi ndiro chikwambo, kwete kuti chikwambo chichangoshamise just for imagine kuti kwapinda mari mumba. Mari inoshandwa vazukuru. Alright. Rikatibva tangopinda dziri kunetsa mazuva ano gumbopanza yatonetsa nyaya dzemujolo. Hatizivi sekuru munobatsirawo vanhu sei ipapo? Panhau dzedzimba idzi inini ndinokurudzira kuti dzimba ndinosunga kuti imba ngaimire. Angava mukadzi asingachade murume, angava murume asingachade mukadzi, inini ndinoti imba ngaimire. Hapana munhu anoramba umwe munhu kana inini ndiripo. Nyangwe wakarambwa last year, nyangwe 2 years back wakarambwa, kana uchiti iwe ndoda mukadzi wangu auye. Ende kana kuri kuti wamuroora mukadzi yeye, nyangwe akaroorwa kumwe akachata akabvisirwa nezvitima nechichi, uya ndinobvisa ikoko adzokere kwauri murombo, iwewe muridzi wemukadzi, iwewe muridzi wemurume. So ndinoita zvakawanda kuzouya vanhu vanoti mukadzi wangu ndinaye asi anohura. Saka ndinenge ndichida kuziva chikonzero nekuti kune vamwe vatinovapanicha nekuisa pamwe rukawo nekudidi. Asi uone kuti murume haana chaanoita mumba. Vakadzi vedu tichivatora vane zvavatevera
kubva kumba kwavo, havana kutevera sadza, havana kufadzwa nefesi yavo. Nyange pamwe unotowana kuti iwewe wakati shatei kudarika hanzvanzi yake iyeyo wauinaye, hanzvanzi yake yakatonaka, saka akatotevera murume. Iwo wosvika wotadza kuva naye kana kurara naye, and then anogona kuita unge kuchihure because anenge achida zvaavinga. Saka ndinotanga ndaziva kuti chii chiri kukonzeresa kuti adaro, and then ndowana kuti aiwa munhu uyu chinongori chihure, tinorara tese, tinoita sei zvese zvinoitwa murudo tinoita. Ndinoisa rukawo ipapo. Alright, kana ipapapo pane mune maitaura nawe vamwe varume vasina kusimba, saka ipapapo munoita sei, munovasimbisa munodi? Aiwa, tinosimbisa. Mishonga yamunoona yakawanda, haisi mishonga isi mishonga yakasiyana-siyana inoita zvakawanda. Kune varume vaya vasingagone kufadza vadzimai vavo mumba, irimo mishonga umu, uyai mutore. Kune vamwe vakadzi vakatonhora zvekuti anongobhoa, unoti varume vavo vanorara navo ka1 after 2 weeks orara naye futi. Saka kuti akwanise kufara naye anotoimagina mai nhingi akavona, kana kuti mukadzi wanhingi wepa next door, kuti akwanise kutamba nekufara nemudzimai wake. Saka zvinhu zvakadaro ini ndinoti zvirimo, uyai mutore mukwanise kusimbisa dzimba dzenyu, nekuti imba hapana kuti imba ingasimba kunze kwebonde. Uyai mutore zvinhu zvenyu. Aiwa, pakanaka. Mhuri yeZimbabwe ndizvo zvatanga tinazvo. Kwasadare munisi ameno sekuru pamunogona kunge muda kutaura kuti munowanika papi chichi ndogona kunge ndikukanganisa madetails. Ndingati musati makanganisa zvenyu. Sadare munisi munhu ari muno muHarare kuwadzana 3. Sadare munisi hasi munhu anoganza, hasi munhu anotadza kutaura nevanhu, hasi munhu ane magadhi ekuti kana mukafona foni yangu ichabatwa nanhingi, asi kana ndiri busy inogonawo kubatwa nanhingi. And then kuzouya vanhu, uyai vanhu vanoda mabasa. Une munyama, une zvinhu zvakawanda, unoda kusimudzirwa pazvigaro, unoda kusimudzirwawo kumabasa eko kwauri, unoda kuonekwa, kufarirwa, nyange kusimudzirwa mumabhizinesi. Uyai mutore zvamunotora, and then kana kuri kuti une chaunoti sekuru inini ndinoda chakati, ndinokuitira, asi handide kuedzwa vazukuru vangu, handide kuedzwa. Ende vanhu vanoshandisa zita rangu muchiti ndimi Sadare Munisi muchitumirwa mari, vamwe ini ndine gurupu rangu randinaro, haisi nhau yekuti ndaita gurupu kuti ndizobira vanhu, ndaita gurupu kuti pandinoisa update mumwe nemumwe azive, anoda anopinda mugurupu, asingade anobuda mugurupu. Izvo zvinoreva kuti vanenge vari mugurupu ndo vanhu vanoda maupdate angu, asi imimi vanhu munenge muchitora vanhu vaya from gurupu riya muchitaura zvamunotaura, muchididi. Garai maziva mhuri yeZimbabwe nemi mese muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana, hakuna n'anga inofamba ichipinda kuma-inbox evanhu ichiti inini ndini n'anga kudarika nhingi. Hapana n'anga inodaro kana muprofita. Tingakonewera mudzimba dzedu kana kuti mumatare edu, asi handifambe ndichidaidza vanhu nenzira iyoyo. Saka zivai kuti kunobiwa ndekupi, kunogadzirwa ndekupi. Handisi kuti Sadare Munisi is the best kudarika vamwe vese, asi zivai kunobiwa, zivai kunogadzirwa. Zivai chiremba wenyu. Hapana chiremba anoti ina handide kuonekwa paprofile, kana aine foni ine WhatsApp, kana aine Facebook. Hapana chiremba anoti inini handide kudaira foni yemunhu. Hatiganze isusu vana zviremba because ndimi vanhu vacho. Saka kana ndikati handidaire call yemunhu iwo wafona, ndinoda kudaira yani. Hatirape zvidhoma muno, tinorapa vanhu. Saka ukangoona munhu asingade kufonerwa nevideo call, asingade kufonerwa necall kuti unzwe voice rake, unzwe, siyana naye, enda ikoko undoshandirwa. Ndinotenda vazukuru, Sadare Munisi ndiye wenyu wamunogara muchingoona mazuva ese. Sadare Munisi munhu anofamba zvakanyanya kuna Botswana, Mozambique, South Africa, Malawi, Zambia. Ndinosvika, hakuna kwandisingasvike ndichishanda. Inini ndiri munhu ane mapepa zvakaperera, musandiona ndakadai. Vamwe vanoshora mumu, musashore mumu. Ndinotore munhu muhombesa pandiri panapa. Zveshuwa kabhodhi kanogona kuita kunge kadiki. Ukatora injini yeMercedes Benz ukaiisa nyangwe muAqua inongofamba, asi injini inenge iri hombe, kabhodhi kari kadiki. Ndo zvandire. Ndinotorema kudarika vanorema. Saka ndinoti vazukuru, swerai manyasha.
rarai munyasha sadare munese anokudai mese.